Kana pangana ya kunetsa kudai. Ayo pangana ndi anopangoti kandira ma US. Hello, my diaries. Hello. Tilikuno kwa. Hi, Gloria. How are you? Tilikuno kwa Princess. Hi, Pretty. Hi, everyone. Tilikuno kwa Princess. Tayakuzopa zvinhu zvake. Saka ndangoti ndikupe feedback. Ndichanya to upload. Sorry. So that a prophet, yo. SIS MELLY, Lindy, Wendy, Lorraine, Caroline, how are you? Hilda, Brenda, Tanaka, hi everyone. Ndawene junja Princess Panapa. Saka tinga shibudite ndina Princess ndina janzi yake nemnyina wake, and then tina passion Jeff. Kaimbo enonzipanganai. And then you've got the kids. Saka ngati pinze edu mumba zvuno so that vanhu vazoona kuti tauya saka titungamirei mumba menyu. Vazvanzi torai fish fry, no, chips fryer. Chirungu. Daisy, hi. Kwanzimbo enonzipanganai team. Ndipanga. Tina passion Java in the house. Tashika wabana batika wadzwa starembo. And ndisinda daro. Saka semunane angakatumwa kudai so. Ndakangoita the most station and ndakatumwa. Kwai X5 ngeya Stuart. X5 chamafanga kuziva ndiye truck driver. Chete. Mukaziva izvozvo. Mukaziva kuti X5 ndiye truck driver. Chete. That's the only thing chamafanga kuziva. Ndiye truck driver. Ndomuwe mchiti ma truck driver. Ngwi. Munonyepa. Ndiye truck driver. X5. That's truck driver. Saka takuzosiya zvinhu ndichakuratidzai zvinhu zvese zvatakatenga. Ndakaita I went a bit overboard nekutenga. I bought nearly everything. Pane vakadonata zvavo. Pane hembe dzandaenda unotora. Hi Panga. Are you good? Hey. Yes, Panga. Kwanzimbo enonzi Pangana, are you good, Panga? Ko akada kutotsada kuti kune mbwana iprincess. Takauya nezvinhu zvapanga. Saka takunopinda mumba. Zvapera. Semunhu ane love yekushopa kudai, so I enjoy shopping. I did the most that I could do. Saka ndangoti ndikuratidzei. Coco, dumelang, ahe, likai. Okay, my diaries. Ndati ndikuratidzei zvinhu zvandakatenga. Ndakatenga mini braai stand. Ndikatenga gas cylinder. Ndikatenga table. Ndikatenga zvima K lights zvokuti vagoisira chikafu chacho. Ndikatenga cooking oil. Ma spoon. Ma servate. Anditi. Pane uyu. Yeah. Nema potatoes acho. Okay, this is it. Salt yacho, my tomato sauce, my chilies,
book businesswoman kudai vachada kunyora stock yavo zvavanenge vatengesa gas fire yenyu iyi table yekuti aisire zvinhu and pane mudiaries anga akauya kuinbox akati matoy evana akanditi nditenge matoy evana achibva anditi akutofarira matoy ake mwana and then ndikanzi nditenge maserelak evana I know SIS MELLY vanga vakanditi ndisatenge this thing vachatenga achakata nemaoko but mari yacho yaikwana so I bought it and zvinhu zvemabubbles zvinhu zvevana yana ndakaisigwa mari yacho and then Violet mapeto anga akawinza hembe neidzidzi and then Sister Salome vatitengera gumbeze and hembe dza handizoti munei handizivi ndingatonyika and then tina mai mashiri mukadzi watruck driver ndiye atiwinza panapa neX5 yake then anenzani and anozitaya hembe idzione kana dzichikwana. This is from my wardrobe. Unopfeka size ani boots? Ehe, ndangobuditsawo my favorite dzemwardrobe mangu ndikauisawo ipapa. Saka ndati ndiratidze madiaries zvinhu zvatatenga nemari yamakatumira. Tina Sister Margaret kuAustralia ndivo vatenga fish fire. Tina Team UK. Team UK, I think they raised about 4,900. My bank transfers akauya my account in South Africa are about 900 rands, and panevamo who were donating their things shoma neshoma, but vanakati vangavuma kuti ndimention master avo ndo vandataura then my anonymous tinokutendai saka ndo family. This is the family. Imi ndimi mningi nanditi and then imi ndima ashanzi anditi makadi yenyu ashanzi kuisei kuno kuJimston kwenyu kuno guys chimwana chakanaka ichi ndofumza kuenda nacho here ichi ndiye ane 8 months we? Yeah, 10 months right anodya ake maserela ake. I was actually afraid kutenga zvinhu because I didn't know ngava nangotegedza nditenge maserela ndachimbofunga kutenga mukaka but I was just like what if I'm allergic to something kana kuti chi. Okay, and they went Germany now, Princess and it. Are you saying more? Very mumba. Very say. Very right. Right. So I'm going to write today my diaries. Team UK, Team Australia, Team South Africa, Team Zimbabwe, Team wherever you are. And this is what I'm very at this moment of time, but I thank you and thank you for trusting me with this. And this is kind of name. Towards the family, or if there's anything that anyone wants to find out about the family, kana kuti pane anything that needs to be said. Ndakamira Princess kuti kana pane vanondiziva kwemakore chaive chi-outfit changu chaive chi-number so ndichiri kuonekera saka ndabuditsawo bhutsu dzakwana. Oh, God is good. This saka ndatumirawo ndabuditsawo hembe dzangu muwardrobe ndikati saka uyu ndiye princess wenyu. Kana musoro wake wakanyangara, musoro wake wakarukwa. Visa dhuko. Kuna munhu gedhe? Yeah? Kuna munhu gedhe princess? Hashan? Saka anti muri kutonza madiaries ari muJimston. Princess nemunina wake vanorukana musoro. Princess akwana. Ndanchitotya kuti maybe that nogona kusakwana.
Is it? Quite the my locks anoita princess muno. Aindana neseko. Saka princess that is a business anonzan. It's a business woman could I akwenda kuma entrepreneurship meetings ake. Saka it's actually a size 5. But I don't know if it's the plastic or what. And I never wore it. And then everyone and I was just like, okay, fine, let's just do this. Saka princess, can I go to my business meeting? Can I go checho? Can I go date na habi? And then I chena. So I'm kwani in the team the simbi session kids. I just say my bubbles sweet. Do you like your doll? Yes. Yeah, but no mom daddies and daddies I got sing around my toys. Daddy! Baba mushava shika. So guys, I thought I should just update everyone. I thought I should just update just in case. I don't know, I asked earlier on. I may not miss a comment or can I miss what you call this? Namisa, any question? Does anyone have a question for me or anything? Nigel, I see chi. So guys, thank you very much. And if there's anyone that has got any questions in any way whatsoever, please do let us know. And thank you. Takafika my mask just in case. Nango visa jango kuti ndikwanisa kutora my mask tina. My mask tina. I wonder my dad is in join us now. Tinao my mask just in case toyataka gadzirira ta sanitizer tichipinda. Godon ndochika inini. Godon ndochika inini kuti ndiratidze. As imbwana nzijava shamwari. Imbwana nzipangana ijava. Usaterere team. Sakana ngoti. Just a quick WhatsApp. What's the story? Princess came in and then instead of other people, and then she shared her story, her personal story, and then my diaries and then they decided to donate, and the donations and some people donated clothes, some people donated blankets, and then I got to Miramari kutatanga business which her business includes selling chips. And basically panic price tendi she kanga mwa watu kana zoti adi achatenga shikanga mwa shake o fry yawo nishima dzondora shake shima kumboshe huko then so I'm just giving everyone an update to say everything that was donated in my diaries we're now handing it over. Am I Anasha? Which comment am I supposed to read? This is not a zebra. This is a giraffe. This is a zebra. Thank you, Lorraine. Thank you. And I say thank you to everyone. People should keep up. So I don't know if there's any question I missed or anything that I missed in this whole live. So please, thank you guys. Any other questions, please do come to my inbox and let me know. But other than that, did you meet? Yes, ZvaPRINCESS ari panapa. Vachangobva kushika. So I just thought that I should just show you Shataita. But thank you very much.
and God bless you. Tea super nap. Robin, someone already in budget. Sounds so shocking. Okay, when a princess days acting, we are mutende. Okay, that's what I for one team. Yes, I good. So do. Makadi diaries ese tisu vana princess toda kutenda zvinhu zvamatitira nekutibatsira kwese kwamaita tinovimba kuti zvinhu zvedu takatozvitanga nekuti aiwa taigirwa zvese zvakakwana takazvitanga tinovimba tichabatsirikawo tikutenda imi mese maisa ruoko rwenyu nevese vangoita support yekungotaura kungoisa eni zvese zvamaita ndongozvitenda zvakadaro ndokutokutendai zvisingaiti taura tinokutendai madiaries kwese kwamuri nenzvimbo dzakasiyana-siyana dzamuri nezvamatiitira nekutibatsira kwamatiita tinototenda imimi nekuti ndimi matoita kuti mutotisimbisa tikwanise kutanga bhizinesi sezvo changa chiri chishwiro chedu nekuti tikwanise kuitawo chatinoitawo muupenyu saka tinototenda nezvamaita tinotenda kuti bhizinesi redu richafamba zvakanaka nevese vaburitsa zvavaburitsa nevatipawo zvavatipa tinoziva kuti maita nemwoyo yenyu yose saka minamato yenyu ichaita kuti zvatiri kuda kuti zviite zvichazadziswa. Tokutenda mese mabatsiro nekutisimudzira nebhizinesi. tatenda. Saka tinotenda guys, I'll give an update. Tinotenda kune I also say thank you kune varidzi vati bvumira kuti tishandise this space at this moment of time because unopinda mabedroom evanhu kwanga kuchatinetsei, but tinokutendai and God bless you all. And if you've got any questions or anything chamunosira kuti ndasirira, please do let me know. Hey, that's the brother. So thank you so much. I will give SIS MELLY the feedback and then she'll get back to you guys, but I'm going to look at that today. She'll leave ground. Thank you. Uyo hapo inonzi shibamnini ndo varipo chete ndo asikana chimbomira imbwa iyi chimboimira iti apa unoda kuona passion chichakadaro panganai hello. Because I'm doing check team. I'm not going to find Dave and this would find Dave. Nanganchakura today can come shy on the top of the panze. Saka kuneva vanoziva situation in Etika mu Joburg. And mnozot kana muri muchirenta imba. Unomwana ne room yake and then munoshare dining. That's the dog. Hi Panga. Hi Passion Java. Anon's Pangana Java team. How are you? Yes, Passion. Come. Hello. How are you? Are you good? Huh? No one impressions in the Java team. Huh? So Jnaiti kam Joburg anti imba ine, it's a full house and iti. Saka vati vakumbira lendo dwavo kuti vati host mu dining. Sejo vachigara kuuyu. Vachigara ma bedrooms kuseri kunoko. Saka ndo matiri. Ndaona pane ma questions okuti kwai imba watu no Jnaiti kunoko anti munogona kushare ma room. Imba inenge yakadividiwa. Munhu munenge ma bedroom awo. Saka ma bedroom avaroko. Saka I just thought that I should show you. But thank you very much. And God bless you. Panga, say bye to the people.
Thank you so much, guys. Enjoy the rest of your day. Panganai the dog, sure.